gift Ostallos Siziba wamuza kuti aiwa in aid kuna Nelson Chamisa wamuza kuti aiwa is one of the horses ari kupusha kusachinja nyika yeZimbabwe azokonzeresa manje. Anoposta picture aiwa achinolenda ku New York uko kwarinosangana nemamwe ma-leaders for the UN summit. Samira mashoko vanhu vabuda vakati vachiti aiwa ndozvimwe zvakonzeresa kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe asanoatenda nokuti aiwa anonofumura ikoko kunoti wasubscribe like or turn on the bell icon. Vanoendera mberi vachiti aiwa UN yasiyana neSADC. Panapa toona kuti Ostallos Siziba anopinda nyora achiti have arrived in New York for the summit of the future. Over the next few days, global leaders will converge to tackle pressing issues, security, democracy, climate change, and more. I'm honored to contribute to the ongoing debate and advocacy for Africa's representation on the UN Security Council. Specifically, the crucial campaign for 2 permanent seats. Let's amplify Africa's voice. Domashikwa tukona kuti panapa Ostallos Siziba ari kuti aiwa achatekawo part panama events kana kuti zvinhu zvese zvichaitika ikoko pane pachatoisawo his own hand. Ndati aiwa muAfrica muine democracy, muAfrica muine development, muAfrica muine kuchengetedzwa kana kuobewa kwema-human rights. Aiwa tinoona kuti Ostallos Siziba ari kuuya achinofamba nenhau aiwa ku-UN aida kunoti aiwa nhau yenyika yeZimbabwe iriozovhiwe. Ma-issues ese amoziva kuti aiwa SADC yakakanganisa vagari venyika yeZimbabwe ikava neglect vakakurudzira corruption pamusoro pekuva nefairness kana kusama fresh elections munyika yeZimbabwe izvo vakazvikanganwa. Toziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko chatoona Ostallos Siziba heading aiwa to the UN summit, tichiona mutungamiri wenyika yeZimbabwe achitya achitaura mashoko ekuti aiwa for some security reasons. Notibva wasubscribe like wotina on the bell icon.